mupfumi anodyira zvemurombo kupusa, because bhaibheri rinokuratidza kuti kuva murombo kuzungaira. Urombo haukonzerwa neikonomi, urombo unokonzerwa nekupusa. Proverbs 20 inoti usada hope kwete dzekurara, usada kukotsira kuti urege kuzwa murombo. Svinudza meso ugutswe nepfuma. Wapfumi wanhu wakachenjera, wanoona zvisingaonekwe nemurombo. Murombo haaone. Saka wapfumi wakagadzira matakshop yese echirungu, wana chicken, pizza ini, matakshop ewapfumi kutorera varombo mari. Saka iwe ukaona $4 wozi uri murombo, unofunga kuti unzi uri kurarama good life. Kubata tumachips shoma shoma turi mukadbox netumapisi enyama aiswa mukadbox serereti. Zvawaigona kuita kumba kwako kunotenga mapotatoes $1 ari 15, nerimwe $1 wopiwa 3 pieces dzechicken mubucha, woita deep fry yako kana wanga uchida izvo, wotsvaka kadbox rako nependi yako yered, wodhura tuhuku wodyira imo. Dasi ari pedyo newe utimira kudzungaira shamwari. Saka munopinda muri 6 muchikire nini 6x4 woita maths kuti mari yadona. Saka murombo munhu akadzungaira. Mabvesi anotaura anoda waini nezvinofadza achava murombo. Anofarira tunonaka nemafuta haangapfumi, ndo zvinounza urombo. Kuti ukangopiwa $30 kumba wakutenga maperfume kumona kuti smelling good wadona 30 wadona 30 marodhirana anoita mari. Saka hautomuzive power of multiplication. You only spend. You're going to become a poor man.